Inini ndiri kutaura pamusoro nana mai mese muri apa. Ndabvuma kuti nyoka dziriko kubvira pakutanga nopakutanga panakatanga. Ndedzangu dziri musha mangu. Pambe nekuti mwana wangu ari kurwara. Ai, nawe dzamwana. Kwete zvemwana. Haura ndezvangu handisi kuramba. Watora ku. Handina kwandiriziva kwandikutora ini. Kubva kwandakaita muhondo sekuru ndinotaura kuti imimi pachezvenyu muri n'anga. Honai kuti ndakazvitora pakati pakati pakati. Rekani. Vazukuru siyai. Uyu ana makani. Uyu ane nharo. Ini ndine nyangatayani. Zvikanzi ndonzi nyangatayani. Funa makani yache mwene mwene ambanditimalizira. Ndinoti nharo dzake iye ine ndipedzerani. Ai. Aiwa. Toma kunangisana pompano. Totanga kuonesana tiri panapa. Zvandikuya zvindikunamisa wone. Zvanotaura zvindikunyepera. Mungangokwanisa kuita hangu but inini handikubata chishoma chechanibata. Ulipi? Hauna. But pamwe ndakatotora ndiri mwana mudiki. Ndiwe nemphiri. Hausi muroyi. Hausi Ndiwe muroyi. nemphiri. Ah, kana ndiri muroyi right ndizvozvo. Ai, iwe. Iwe. Mwana wako uya kupa kunyu umba umbagona naye one. Mwana ari kuona pfari kumba uku. Unomuita mukadzi haumuite. Ah, ini nekutaura chokwadi handiite bamukadzi mwana be. Mthumba mako unoshanda. Mumwe mako mune chii? Handina chandinacho ichi. Mahengechefu andadzorerwa. Yachani. Yechii? Umbachitselana. Handina Unoisira. ndekusadikita ndebadza akasara kuno yese. Mangazi. Mangani? Ndatora ndiyo yandatora ndeshedzera kuti uyatora mahengechefu yako. Ndichimuchindidzosera mahengechefu. Njani. Ndeyangu. Umba pase chiri. Yanoshanda basa rei? Ndinopukutisadikita nekuita sei? Insenera mana. Yese ari mfo. Ehe ndiyo yandinofika ndofamba nayo yangu. Zvakanaka. Vozho. Handi makasara. Vozho! Tikapara tempo. Hatingapedze nguva. Ah, Vozho! Pite pamtero. Rega tifambe. Nhare makasimba here? Zvipo makadiwa. Aiwa, tinofara. Nhare taona mauya nemhuri kuburikidza nematambudziko tasangana panapa pasekuru Nyangatayani. Mungatitsanangurira here kuti matambudziko amuri kusangana nawo imimi semhuri akamira sei uye zvakatangira papi? Ah, ichokwadi ina ndinokutaurai zvinhu zvandoziva. Inyaya yekurwarirwa kunoitwa mukati memusha kudzinza. Chekutanga ndinotaura ndadzoka kubva muhondo kwandakaita. Mukoma wangu vakarwara. Varwara mukoma ivavo vakashaya. Vaita zvekutamba makasa njuga. Saka vakati a vakazongofa zvisina tsarukano. Wafa zvisina tsarukano. Pakazonzi izvo musara pawana. Musara pawana akava musara pawana. Ndini zvakare akaita musara pawana. Ndakazoramba hangu ndapuwa mapfumo nechichi yokuti ndigare namaiguru but ndakati aini handizvikwanisi. Zvabva kudaro tati handizvikwanisi. Pakazouya nokutizve pakauya n'anga ikauya ikabva yanga iri kumazoe refugee camp. Ikanzi iwe kufa kukaita mukoma wako kana uchida kuti amuke adzosere munhu akamuita sei akamuuraya. Zvechokwadi ndakaenda naamaiguru aya. Naamaiguru aya tikatora mun'anga iyi ikauya mukati momusha. Izvi ndozviziva izvi. Vakaita zvavakaita kuti vadzosere mukoma waya. Zvobva ipapo izvi ndozviziva. Ndo nhau yandoziva kunani kuna maiguru wangu kuna Susan anga chitaura. Ndokokutanga. Kwechechipiri tiri kumba kwangu. Susan. Ndikuzviziva. Mudzimai wangu anonzi Susan futi umwe ari kumusha uko. Pano zvimwe zvakaita zvekunetsa-netsa nenyaya dzenyoka idzodzi. Ndakazosvika kuona nyoka mbiri dziri mumba ndakashamisika nadzo kuti nhai mudzimai Ko nyoka idzi dziri kugara pai? Asi dzaigara pasi mumba mumwena. Ndakazoita dzokubhoirisira mvura. Ndadzibhoirisira mvura ndikadzidururira. Ndakasheedza vanhu vemuvillage ndikati huyai muonewo nyoka dzipi idzi dziri kutondiita seiwo inini zviri kundishamisa. Hungu inini ndakatora mapostori akabva kuno kuBindura ndakaita sei sei ndakabvuma zvakabva ipapo zvakaramba hapana chakabuda kana chakaita setsiro dziri kuwanikwa nanhasi uno ndikatora futi vamwe mapostori hapana chiri kuita sei chiri kufamba nanhasi dziri kuita sei futi dziri kungowanikwa zvino nditotaura kuti inini handina chandikuramba zvese nditati ndipupure kune chii kune vana vangu ava wanzwe handiti ka kana ndini ndiri kuuraya handiti ka aiwa ndoda kuti zvinhu zvacho zvese zvikaitika zvibviswe ndosaka takauya pano ndakabvuma kuti ngatiende kun'anga kwacho tozvitsvaga zvinhu zviite sei zvipere kouya nyaya yekunzi yekurara nemwana hungu e, munhu anoshandiswa makonwedzi handiti ka kana ndaira ndichirara nemwana wangu a ah, mwana wacho nditoda kuti timimiwo media wacho momuonawo kumusha kwangu ndakatongudza bhazi nezuro kuti aende kumusha kupi asangane nasekuru ari kupi wari kuno kusekuru atiudze kuti chirwere chachakabva kupi chii chiri kumboitika sei chisiri kupera munonyatsonza of course izvi ndinozvitendekera kuri kunzi kuri kufiwa aiwa ndataura kuti ndine muroyi hungu ndabata kana ndabatwa handirambe handiti ka ngatiendei tese vana vangu handiti ka kumusha kupi tonobviswa zvibviswe ndichiona ndigutsikane mese mugutsikane ndatenda tiri pakusekuru ndine zvimwe hangu zvandingangoda kuti mungojekesa pane zvinhu zvamuri kutotaura kudhara ndanzwa kuti makafamba after mukoma ashaya handiti namaiguru after mukoma vafa zvisina tsarukano kuburikidza nekuti vaitamba njuga muchibva mafamba kuti kana mukoma wedu akaurayiwa ngaaende anorwisa kwaakaita se kwaakaurayiwa kwacho kwaakaurayiwa ichokwadi muri mudare sekuru matsanangura mukati inini kumberi kwangu kune vakoma varipo ndizvozvo uye kumashure kwenyu futi kune varipo ndizvozvo manga muchida kuburitsa pfungwa yekuti ndaizoenda inini sei ndisina kunge ndagara pasi nemhuri pakafamba sei ipapo kuti imimi muzofamba namaiguru ana mukoma vari kumberi kwenyu vasina zvavari kuziva right apa ndokupindurai zvakanaka ichokwadi because ndini ndakanzi musara pawana mukoma wacho vandakanga akanga anondisiyira ndio awa vari apa ndiwo anosiyira inini handimaona ka ini ndanzi musara pawana ini ndobva ndati ini manje hamungafanira kundinditi ndite musara pawana ini ndiri mwana mudiki number three kuvakoma vese vangani watatu handaifanira kugara nhaka dziyani inini dzomukoma wangu ana vakoma vari papi waripo muri kuona saka ini ndakanga ndapuhwa ndapuhwa mugoti unonzi demo nepfumo zvatinoita nhaka kupi kumusha kwedu saka hazvaizokwanisa kuti ndiite seinini ndizoita kunzi anenge anzi ndiye amusara pawana ndiye akutoita zvinhu zvese nomukadzi anenge ari papi aripo toda kudzoka ipapo sekuru mubvunzo wangu uri pakuti hongu maitwa musara pavana musara pavana asara kuti atarise mhuri ndizvozvo asi mukoma uyu aurayiwa kuburikidza nekutamba makasa ndizvozvo handizvo ndizvozvo Ehe. zvine chekuita nemhuri yese vana mukoma wenyu vari kumberi kwenyu nevari kumashure nei musina kuvaudza kuti taakufamba kuti timutse mukoma akaurayiwa adzokere kunorwisa Ah, iri nhau iyoyo kazhinji munoziva mudzinza hamunyatso kuwirirana toda kutaura chokwadi hatiwirirani kana kuti tiite dare rimwe chete mumusha medu hatiite tingataura tikaita sezvekunyeperana hatiite handimboona ka mumwe nomumwe aizviita mazvake mazvake kuti tisangane izvo zvine manje manje inyaya iyi ndokuti tigone kukozana kuti ari uko neari uko neari uko uye tiite tionere pamwe chete saka sekuru pamanga muchibvunzwa mudare nei imi musina kungobuditsa pfungwa iyoyo yekuti aiwa inini ndakazofamba e, namaiguru nekuda kwekuti vakoma vangu vairamba kubatirana ini pamusoro munoona zvinhu zvinoitika kana muno vanhu vakawanda mumba macho uyo achitaura zvake uyo achitaura zvake so zvatiri kuita zvino zvapana ari kudaira ndiri kunangana nemi tiri vangani Tiri two, handitika? Ndinogona kupindura. Zvino kana uchitaura, umwe achitaurawo zvaanoda uku, nzeve dzako dzinenge dzakuda kutetekera kuti zviri kupi, handimbonyatsonzwa. Ndatenda. Ndoda kuuya futi panyaya yenyoka dzamuri kutsanangura. Sekuru, mataura mukati muchivanze mune nyoka two dzinofamba, ndizvozvo handii? Ndizvozvo. Then futi muri kutaura futi kuti kumba makaona nyoka, zvakazoita kuti munetsane nani? Navadzimai venyu vanova gogo wangu, handika? Ndizvozvo. Ehe, patanga kutaurwa nyaya iyi, mataura imimi mukati nyoka idzi ndedzani? NdedzaSusan, kureva mbuya, handiti? Makazviziva sei kuti nyoka idzi ndedzauyu kana imimi manga musina chamaiziva maererano nenyoka idzi? Ah, maita henyu. Ndofunga mambonza paipa pamibvunzo wandambobvunzwa nasekuru kuti mane nguva yakareba musingachawadzana nani nagogawo. Inhau yatainetsana nenhau dzipi idzodzo, handika? Dzokuti tatisasawirirana mudzimba tichiona zvipuka zvakafanana nezvipi neizvozvo. Mapostori akauya, handitika, anotaura kuti ambuya muno zvakati, handimaonaka? Vachibva varamba kumupostori kuti ini handidaro, handitika? Mangwana auya mumwe mupostori, ambuya munoti zvakati, handitika? Mapostori iyo vachibva varamba kuti handiite zvipi, handiite izvi. Hezvo nhasi zvazoonekwa zvakuti kana nekukazviona kwenyu imimi, imba mamukarara nemudzimai wenyu, shuwa shuwa imuoneka nyoka iri mumba, mazihombe anenge ruoko rwangiri, achibaiwa mumba muri kurara mukadzi nomurume. Munoti ichokwadi ichocho? Alright, sekuru, regai ndidzoke ndakadai so. Nyoka chipuka chinofamba, chinogona kupfuura kana nepanapa, handiti? Chakakupai imimi simba rekuti muzive kuti nyoka idzi ndedzanhingi ndiani, imimi musina ziso rachona remweya rekuona kuti muridzi wadzo ndinhingi? Ndoda kudzoka ndichiiti zvonizvo zvakafanana nekuti pamanga muchinzi, "Sekuru, ndakubatai uroyi," manga muchiramba. Gogo ivavo futi vaiita sei? Vairamba. Imimi simba rekuti muti nyoka idzi ndedzako chete makariwana papi? Maita henyu, munhu waMwari. Ndokupindurai ndakasununguka kuti ndizodaro. Ndine mwana aenda kuchikoro achiita grade 7. Mwana uyu akauya nguva dziri kuma 55, akuda kuti achipinda muchii mumba. Nyoka iyoyo ikabva yasumudza musoro kuda kumutema mwana upi, kubva achema kuti mhamhanya kwanga ndiri kuti, "Baba, nyoka." Ndakadzoka kwanga ndiripo paya kuti ndiende pamba painyoka iya, hana kudziita sei, hana kuiona. Ndakatsvaga, ndikafunga kuti mwana ari kuita sei, ari kunyepa. Zvikanzi yapinda mumba. Ndakatsvaga mumba, hana kuita sei nini, hana kuiona. Chikazondibhilivha kuti ndakazoona nyoka iyoyo, andika, ndakaona mwena mumba munodzirwa. Nyangwe kana musina simende mumba, munoita sei? Munodzirwa, handika? Mukadzi kaya anotsvaira tsvaira, ndiye anokaitsvaira, handika? Ko mwena uyu akanga achiusiyirei? Vandakazosvika kutora badza ndichichera papi ipapo, bva ndazoidurudzi, ndabva ndaidziona handikudurura mvura, bva dzafa. Ndikashedza vanhu mumareni kuti uyai muone. Alright, ipapo pajeka sekuru. Ndakuda kuuya pachiitiko pakatemwa mukoma wangu ahonyora nekuzoenda kwamakaita kumakuwa. Zvakafamba sei musi uyu? Inini hangu kuti ndinyatsoziva kuti n'anga ikazotema nyora, ndinganyepa, munhu waMwari. Aiwa, ndikuda Eh? munorangarira imimi. Ndo pandiri kuda kutaura, asi mukanditi inini tikanopwanyira chimukombe chinovava papi paguva pawo, handika? Yes, izvo ndinozviziva. Chinditsanangurira izvozvo, zvakafamba sei kuti muzosvika pakuchipwanyira? Zvikanzi, tikanzi, ndosaka zvanambokutaura kuti zvakanzi izvo kuti munhu amuke uyu adzorere kune munhu akamuita sei, akamuuraya, handitika? Itai so, itai so, itai so, kuti taka zvakatipa shungu nemarwarire akaitani mukoma wangu nomafire akaita. Ndo zvatakaita izvozvo. Right, sekutsanangura kwamaita sekuru, pataura mukoma wangu ava vachitsanangura kuti takaita so, pakauya n'anga pamba, pakaita sei, mashoko enyu ekutanga andabatisisa amataura, mati anonyepa. Munoona chinhu chinoitika kana muri kupata panhau, handitika? Zvinhu zvinoitika zvimwe waungatokwanisa kuzvitaura, kuzvidonongodza kwenguva ipi iyoyo, because unenge wawandirwa nechi nevanhu nepfungwa nokutaura zvanenge vachitaura, handimaona manje ka? Saka ukazoita realize nokuti iye zvinhu hazvisi zvamanje izvi, zvatove nealmost kuma 28 years izvinhu izvi. Hazvisi zvamanje, zvave nenguva. Handimaona mumwe unogona kukangamwawo. Ndatenda. Ndikutenda sekuru pakuchenesa kwese kwamaita uku. Ko pamushonga uri kutsanangurwa kunzi mushonga wekurima, chakaita kuti musumuke imimi muchienda kunotora mushonga wechii? Nekuti zvichida pamwe ndidzo dzaanyoka dzamuri kuona futi muchivanze. Handisi kuramba ipapo munhu waMwari. Zvechokwadi munhu wese anogara mumamisha mese umu hakuna munhu anga asingabate bate. Muri kunyatsonzwa? Ndakatsvagawo kuti otherwise kabanga ungaite hurudza. Handimaona ka? Saka hurudza vacho vakaita sei? Vakaramba ndozvekabanga ndokusanduka kwenyoka dzacho. Ah, zvakaramba kukohwa kwacho kwairamba. Vaikohwawo matani 3 kana wakohwa 3 tani 2 tani wotokukohwa here ikoko. Tiri ipapo sekuru. Maenda manotora zvamatora kuti mugone kurima handiti? Sekuru vati zvonizvo unobvuma here kuti ndakubata kuti uri muroyi? Pekutanga manga muchiita semuri kuramba. Changa chichiita kuti musatondere zvese izvi kuti makaenda mukanotora mishonga yekurema zvichiida pamwe ndiwo wapanduka zvichiida pamwe makatyora mhiko dzamakapiwa ukashandura kuita uroyi chii? Ah, chinoita ndoda kutaura munhu wamwari hakuna anongobvuma chinhu chese kuti one time asi kana kazhinji inini hangu pachezvangu ndoda kuzvisunugura kuti ehe zvikaitika ngazvibve musha mangu handichada nopanza buza shota tiri kutaura ehe handidi kana ivo ngawayabvise handichadi. Ko pafoni yamaramba ye sekuru nekuti sekuru vatsanangura ndii vakati number dzaunotaura nadzo dzinopera nani na 77 muchibva maramba pasina nguva mubva matanga kuti mwana wangu ane number dzinopera nenumber idzodzo coincidence yachona chii chaita kuti musaone kuti zvichida pamwe ndofoni yamakashandisa. Eh, chinoitika hama yangu ndoda kutaura chokwadi pafoni chaipo chaipo pakuti kana vana vangu vese vamuri kuona vari panapa ndani varume vana majaya chavakura masamusha handika havana mbondiona ndine ndine nhamba iyoyo unless kana zvanga zvakatoti padzimwe nguva mwana anga akashandisawo foni ipi iyoyo handika but kutaura chokwadi kubvira vachiri vadiki ava maraini yangu ndiyo hasati ndachinja. Ndizvozvo aiwa sekuru chandiri kuda kubatsirai handiti sekutsanangura kwamuri kuti zvichida pamwe mwana wenyu akafona handiti ndizvozvo mumba pamwe matambidzwa chii foni handiti zvanga zvisina kureruka here kuti mutaure kuti inini nhamba idzodzo handina asi mwana wangu ane nhamba dzakadaro zvichida akafona ndikataura neni nenhamba ipi iyo ndosaka ndosaka very good ndosaka mazondinzwa ndichitaura kuti aiwa ane nhamba iyoyo handika mwana wangu ino double eight double seven eh. Hamutodzirangarira mazuva Ehe. Eh. Saka changa chichikukonesai kuti muti mwana wangu anadzo zvichida pamwe ndiye akafona ndikataura nadzo ini. Chinoitika munhu waMwari ndechekuti mumwe munhu anobva kuti bvuma bvuma ndedzako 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 chete. Hayi izvozvo hazvidaro. Eh, ndatenda hangu. Wai, ko pamusikana uyu sekuru pane vandanzwa vachitopupura kuti akatouya achitaura kuti zvichida imbondichengetewo kuno nekuti baba vari kurara neni zviri kufamba sei ipapo sekuru? Macomrades, iyo nyaya ndoda kutaura ndakachenura, ndakachena. Mukoma wangu awo nehanzvadzi yeusho avo vanowawa wana wababa mukuru. Inini rega ndoda kukuudzai, ndanga ndine shop, ndandine zvigayo. Munyatsonzwa? Zvigayo takatora zvemachina zvataibhadhwa zvemaovetireni zviya. Machangifa yakapiwa nehurumende kuti yemutore zvigayo izvi mugoita sei mugobhadhara hafu hafu. Ini ndakatora chigayo ndikazotorawo mari ya 50 ma 50000 akabuda aya ndobva ndatora chii bva ndaita shop. Mukoma wangu awo nevana vamukoma wangu awo vakauya kondirwisa kuti ndine chikwambo. Maona manje ka ndochiri kumupa kuti chakamupa kuti atenge chii atenge chigayo aite shop vakauya kunditsvaga ava nevana vamukoma Phineas. Nyaya yacho ikazopedzwa naofficer in charge wepamutavatava muri kupaonaka ndopakazosecherwa nyaya yekuti ari kurara nomwana wake akaendeswa kumaDNA test apa pamutavatava pana doctor ari mwana mudiki akaonekwa kuti haana chaakaitwa izvi nozvipupura aripo izvozvi dai ndakaita ndai handimaona manje eh? Ndizvozvo. Ah, inini hangu pamwana chaiyo ndoda kutaura munhu wamwari munhu wamwari hunga handirambe Andimaona ka? Kana handirambe, ndoda kuti izvo kazhinji kana ndichizviita ah Ndinoita kuri uroyi ndisingazive ndichiita kumuka. Asi zvimwe zvese handina chandikuramba. Ndikutaura ndikutaura chokwadi. Pane pfari yandanzwa mumhuri eh, ndanzwa muchiti yakauraya mukoma. Dzakabvira kare kare dzinza dzinza isu tichiri wana vadiki inini pachezvangu ndikaita kunge uyu. Pfari dzanga dzirimo mudzinza medu. Hapana anozviramba apa. Wese adzikoma hapana anozviramba. Yes. Amheno vabvunza yabi yangu kuti ndakamboneta inini ndini kurwarirwa nemwana vati vakoma tifatsvage pfaridzi zviri kunzi mukati mumusha medu ana dzisekuru wedu kana ndiri kunyepa ngavanditaurira varume abi yanga kuti ndiri kunyepa ana asekuru vedu akazvara ana baba wakauraya munhu mapanzaka kare kare okumozambique wauraya munhu iyeyo andimonaka anga ane pfari saka ari kuda kubhadharwa mukadzi ndoti pfari dzibude mumusha mani medu ndiwo mazira andoita ndo pfari idzi dzakatanga kuno vakoma vangu nomuningina kare nakare kusvikira nanhasi dziri ngorimo izvi munhu ari kubatwa nepfari ari mumusha mangu saka kana dzaibatwa kubva kare sekuru chiri kukonesa eh, kuti mugare semagariro amakaita sedare so Hameno izvi handigone kuzvipindura zvinotogona kupindurwa nevamwe vangu nevakuru varipo ukamutaurira mumwe kuti shamari zvakati anobva ati hameno zvako ndezvako iwe uyu anobva ati ndezvako iwe handika zvionera mwana wako uyu uyu ndozvionera pamba pangu ndo zviri kuitika Inini inini ndati handina kumanikidzwa ndinozviziva ndati inini chikumbira kuna sekuru kuti please tibatsirewo tiende mobvisa chete ehe dziriko ehe tobva ipapo sekuru muri kutenda here kuti vakomana ava vane inonzi nyora dzavakatemerwa uye mune chinhu chamakazoenda nacho kuguva mukanopwanyira ikoko mukati vanangu chinhu chandapwanyira ichi musacheuke mhanyai makananga kuno takatozviita tese naamai vacho eh. muri kutenda eh, zvikaitika eh. Ndandina kuzviita ndega ndakatozviita naamai wavo handei futi pamwe pamwe musikana musikana upi kurara naye muri kurara naye zveshuwa here zvichida pamwe sekutsanangura kwamaita kuti imhepo yamuri kushandisa ah, ndikada kukuti pamusoroi pano musikana uyu ka ndanetawo inini kana ndikatsvaga mupostori upi neupi n'anga ipi neipi handiti ka aya nokurara nomwana ndishuwa apa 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 ah. Asi kurwara anorwara handanetsekana naye ndatobvisa mombe nhatu dzokumurapisa dzokuti ndiedze kuti vanhu vandibatsirewo zvichiramba handisi kuramba ndikuti takatora n'anga tiri tese Ndazwa muchiti n'anga yekwaChabwino yakasvika pakufa. Makazoenda here futi kudzokera kwaChabwino mukanonoti n'anga yakafa? Handiizive n'anga yekwainobva. Pamakaenda kunotora mushonga makautorera kupi? Wekurima. Kune n'anga munoziva n'anga dzinofamba ka handiti so zvaka zvaita mai manje masondo apfuura aya kwanga kwana vainzi hanzi anagona muroyi handiti ka nana tsika mutanda anongouya kubva kwamutoko achibva kupi kupi handiti ka vobva vasvika kuti ndazviwanawo papi Ndazviwanira pano iwe usingazivi kwaanogara. Aiwa sekuru, mataura imi mega nemuromo wenyu mukati mushonga wangu wekurima ndakanotora kushamva and n'anga yacho yakafa. Eh. Hama dzenyu dzese dzikatozvinzwawo ini ndikatozvinzwawo. Mukazotaura kuti imimi n'anga yacho yakafa ndinofanira kubvunza kuti n'anga yakafa yekushamba makazodzokera zvaita sei kuti munoona kuti n'anga iya haichisiko. Mamaenda zvakare kuneudzwa kuti zvawakandivimbisa kuti ndicharima handicharime zvinhu zvangu zvadzika here. Pandakatora ndakatoita 2 to 3 years ndinawo sorry iye akabva azoendawo kwaakaita seiwo Asi kushamba ikoko kwamakamu. Eh, ndokupurazi kwangu ndotorima kumunda nditori nemunda wandinawo eh. Ipapo sekuru tinozoti paunoenda eh, kun'anga kunotora zvinhu zvekurimisa izvi zvedu isusu unopiwa mhiko dzaunopiwa. Tingati here mhiko dzamakapiwa imimi dzatingateredza dzopanduka kuzosvika pakuti vana vakukunongedzerai vari kufamba kwese kwavari kufamba vachibata nyika? Hazvingakone kuitika nekuti kazhinji chinhu chacho chaunenge kana wakanganisa mushonga wacho ka, umwe unokupengesa, umwe unokuuraya, handiti ka, umwe unopedza mhuri chete. Mhiko dzamakapiwa sekuru muchikurangarira? Handichadziyeuka ini. Kana imwe chete zva? Haa, kana ndichadziyeuka. Ndo mazina ndinoita chete. Tiri pan'anga ipapo sekuru, mudare umu chimwe chinhu chandaona ndechekuti manga muine chokwadi chekuti n'anga yakaita se yakafa, zvichireva kuti zvichida pamwe maitoziva kwayaiwanika, makadzokera mukaona yakaita se yakafa. Ndichekeserei ipapo. Handidi kukuwanzira mwana wamai kuti nditore chinhu chokukunyepera ndichida kufadzwa nekutaura papi panapa ndichitaura nhema, handikwanisi. Handimboonaka ndakuudza kuti ndakatora mushonga uyu after 3 years, munhu wacho akabva anzi aita sei, afa. Handimboona muri kupanza. Pajeka ndipo zvino sekuru. Ndatenda. Aiwa, tinotenda. Ko sekuru, misana yandanzwa iri kupera vanakomana nekusagara mumusha kwevana, inyoka idzi here dziri kukonzeresa kana kuti? Izvo handina zvandoziva, handigoni kuti ichichi mudzinza mune zvakawanda zvirimo. Mawana zvangu chete, handiti ka, muchanzwa zvamwe, asi zvangu zvangu inini ndakuudzai zvandozivawo. Muchabata vamwe, takawanda panapa, tiri vatatu. Ai, mirai sekuru, pane imwe nyaya futi yandanzwa yekuti muri kupa, ndofunga ndisekuru avo, uroyi. Pakamira sei? Eh? Wapi sekuru, wapi? Vanenge varapa. Aiwa, haya, papa handingadaro. Mukoma wewe wantoona zvawo iwawa, muchanza zvichitsanangurwawo nezvawo. Ah, ah, Asi hamuna chamuri kuvapa? Handina zvandoziva. Aiwa, taurei ngo. Ndinoenda pamusoro media, ndandoda kujekeserwa because pane paita kunge marasana media neava vakuru ava panhau yevanasuzeniya, nekuti ndichitondera 89 hakuna mwana wababa mini ava, sorry, ndinotondera kuti 89 hakuna mwana wababa munini uyo anga akwanisa kukura kuti angaite grade 7. Saka toda kuti vajekese kuti Susan uyu wakacherera nyoka mumba ndimbuya waishu here kana kuti ndiSusan waainaye, nekuti 89 hapana mwana wavo anga akura. Ndo mama vangu. Susan uyu ndiwe mukadzi wavo naizvo zvizvo. Ndoda kupindura ipapo muchiri ipapo. Pandauya pano panze panapa ndichiuya ndichinzi nditaure nemi, handiti ka, auya nemishini yacho achinzi shedzai munhu wemushini, zvanzi chero ari panze havana zvavachataura. Aiwa. Saka inini manje kana ndakubvunzwa ndopachabvira manje hoyi. Aiwa, kungopindura. Bhaibheri panzi mukadzi wenhaka here kana kuti chii? Kahwani mopindura kahwani ipapo iwe. Pataurwa. Mirai, mirai. Ngatifanire mashoko. Ndikubatsirei pauda mukoma wa ini wari right. Mukoma wari right, zvari kubvunza apa watina. Pamusoro iyi, ndokumbira mumbonyarara. Sekuru, uyu ndofunga kuti hausi mubvunzo wakaipa. Vari kungoda kunzwisisa kuti mungopajekesa ipapo kuti Susan wamuri kutsanangura pamuri kutaura kuti makachera mukaona mwena mumba ndiSusan upi? Mungoti ndinhingi. Anda Susan waita vairi. Ndizvozvo. Kuna Susan Nyamhando, kuna Susan wemubayiro, muri kupanza? Ndizvozvo. Ana Susan waita vangani? Vairi. Kuna Susan wemubayira, ndo amai ouyu, andika, kozoti Susan Nyamhandu ndo mudzimai wandikugara naye. Ndatenda. Ah, sekuru, tiri ipapo, ndofunga ndakukubvunzai mubvunzo wekupedzisera. Ndofunga mavapatsanura naSusan apa. Mubvunzo wanga uri kuti saka imimi Susan wamakacherera nyoka NdiSusan Nyamhandu, ndapedza nemi. Pacheka sekuru. Wauya muti mukuru Zambia, mukahuru muri bhuru takatiza timika mune uturu takatetya. Wauya muti mukuru Zambia, mukahuru muri bhuru takatiza timika mune uturu.